asi tona tu mukuzifamba kwakaita Simon and Nison ndofa kwenguva takazoziva uyu ane rake band chichaitika papo tizodaro tononge pamba chizvanjendo tichishanda nevanhu bebe kana tomboti kana tikaita two mapersonalities ari kuleader kana kuti in outfit vamwe vanoona kutanga kunakidzwa nanhengi then mumwe obva tanga kunzwisana nanhengi kudarika chi asi mukutaura kwake mudhara anoti ineni ndakabuda ndingori ndame to release my best song noda kwekuti noda kweshungu kuti I have not yet realized my full potential. Pane kanzwi kenyaya kanonzi izvo asati apinda bonus zviya ndomemjira bonus rikamemjira zvimwewo ndonoti zvese bonus chero zvafungwa zvishosho. I was into drugs and substance abuse. Chinova chinhu chikutonetsa munyika munomu nekuda kwepressure but zvatu zvemwasvika madhongi achina nyanga pasi pachatiswa nesamuremberi. Welcome to another exciting and interactive edition of Sekuru Wesa Talks. Here we host various personalities, be politicians, be business people, be the religious, be the spiritual, be musicians, be athletes, be footballers, be philanthropists, be socialites, among as many. My name is Chiremba Wesa Masango, your host for this program. You can also find me on my Facebook page, on X, on TikTok at Sekuru Wesa Talks. And then the program here, Sekuru Wesa Talks, you can also find it on Facebook again on Sekuru Wesa Talks. Welcome today our guests, our special guests, Dendera, musician and superstar, Tryson Chimbetu. Sekuru Timba. Higher level. Welcome. Tuti mtupo diali. Mtupo Shumba. Tusa maoko. Aiwa tesa maoko Wesa. Tikamushire mdara Sekuru Wesa. Aiwa tinotenda muri seiko Sekuru. Tinofara zvikuru. Aiwa ndizvo. Right, kutaka chiro kwachidu Sekuru Timba. Today we are commemorating the legacy of Dr. Nero, Naiso Chimbetu baba venyu. Handiti. Asi satadzika mudare racho Tuesday Tryson Chimbetu ndiani? His music journey, his music path kwakatangira paasvika izvezvi. Sekuru Wesa Tryson Chimbetu mwana wa Naiso Chimbetu na Esther Antonio. Ndiri mwana wechi4 mukuzvarwa. Kune vasikana vatatu kumberi kwangu kwaita futi vafana futi vatatu futi kumashure kwangu. Saka Tryson Chimbetu tuti mwana mukomana wekutanga wa Naiso Chimbetu. Right. Okay, saka Tuesday mimi kuti muzotaka kuita kupinda mumanzi. Career yenyu mumanzi zvakatanga sei? Kutozvarirwa mumanzi. Kutokura nekutoendeswa kuchikoro ne music kana kuti mumanzi. Ndo matangira zvakaita kuti tatongotangira pakutoti ndozvo zvatoripo tichienderera mberi. Sa baba maikupa kubva kuna baba here sezvo baba wanga ari muimba nemukurumbira wedendera. Hongu tikutoendera mberi nemadzimba ana baba tienda nawo kuti anga kaenda pa the next level to the next generation. Alright, mukufamba kwenyu music career menyu ndapa muti madambudziko amanya kusangana nawo mukufamba kwenyu as a musician. Matambudziko aripo Sekuru. Akati one day because ndondoti chinhu chese kuti chinge chinzi chiripo chinotosangana nematambudziko ma life struggles, ma ups and downs, zvakasiyana siyana. Pamwe pacho confidence yacho kuti inoona kuti futi dambudziko rekuti pamwe unone confidence kuti utadza kuti ungone confidence kuti unge wari pamberi kana pevanhu. Kuzosanganisana ma-financial problems and then ukuzoti zvimwe zvacho zvakawanda asi kuti chakakosha ndechekuti unofanira kuramba wakazvimirira wakamirira nyaya dzacho kuti ukwanise kuenda mberi nenyaya dzemhanzi. Waindabvudza nyaya yema-problems nokuti makore akati pfuure aya takambonzwa nyaya dzekuti you were fighting drug and substance abuse to the point yekuti makatomira kutoka kurehabilitation. Maybe you may try to tell us this point, this story to the people so that we understand kuti
what makes us fired. Right, chekutanga chekuti Trezo nyimbo yetu munhu wakangofananawo nevamwe vanhu. I'm a person, I'm somebody who anokwanisa kusangana nemadifficulties akasiyana-siyana nemapressures akasiyana-siyana. Pepe zveshwashwa I was into drugs and substance abuse. Chinova chinhu chikutonetsa munyika munomu nekuda kwepressure yafanira kuti songe Pepe inge iri lockdown, and isusu mabasa edu ndo anga akatonzi imi munoita basa rekuunganidza vanhu. Saka kana muchiunganidza vanhu zvinechirawo kuti imimi hamusi kukwanisa kunge makaita sei makaunganidza vanhu, and then mapressures acho yayo, and then tota tinopinda muaddiction, and then totazosvika futi munhingireni murehabilitation, but zvato zvemwashure chakakosha ndechekuti nini ame champion. Ndakwanisa kuti sei kubuda mazviri kana kutokunda zvekuti ndokwanisa kumira pane vanhu kuti aiwa kana kuda kubuda mazviri ndokwanisa kubuda nemabudiro api nekuti ndakatobuda ipapo. Saka experience ndayanayo. Aiwa ndoti maprokoto makabuda munyaya iyi. Yes, sure. Nokuti muda kuongorora hurumende yedu, vabereki checommunity vese vari kuchemba nenyaya yemadrugs. So kana muri munhu wemuimbi as an artist mune vanhu hope, you influence the community. But amana deni azokona ngoma Trison munoenda support Trison sei ngoma Trison vari mune zvakadaro ndauti ndamuna izvo zvakare ngoma Trison tutambe nedare redu lokuvhudza zvakare pa music yenyu mune vaimbere vamukati nandingi vaimba vakandibatsira kuti wamuimbi zvandave nasi. Vaimbi vakawanda zingeti mwana unokubatsira nemashoko, mwana unokubatsira neshungu, mwana unokubatsira kana nekutokudzidzisa kudhara, mwana unokubatsira nefinancial negrin assistance. Vaimbi vakawanda ndotenda zingaite especially in my early negrin pekutanga chapyapo pambane madhara anga aripo chekutanga tinoona kuti mudhara mashakada, mudhara mazibaba, mudhara macheso, mudhara tuku, mudhara alani, mudhara wangu. Saka ndozongona kuti urati hazvishoshwa hazvikunzi ndinge ndiripo kana vanhu vasina kunge vakaita zvavakaita. Ndiyeuka mumazuva mamwe vaifamba namukoma Nsoni naBaba Sharo muchita curtain raiser vachikubatsidzidzai vachikusumbudzai. Muri zvamakadzidzira here kufamba kuti kwamakaita nawo? Zvakawanda. And unonge experience is the best teacher. Kuti ungo wakadzidziswa, and I was lucky kuti kukura kwangu inini munyaya dzemhanzi ndonange pamwe ndakashekerwa nababa bari asi kuti ndona ndinosangana navo nevamwe futi vanongwara namudhara wangu sezvakaita namudhara macheso vovha vaita vovha vatipa kurudziro votipa maadvise kugara pese munguva yemuzimbabwe kana kunze kwenyika tingori tese vachindonesa zvose mudhara tuku zvose mudhara mashakada kana kuti mudhara mazibaba kuti pakufamba pepe vanhu vangu varipo futi zvototi tikwanise kuti inini zvangu I still remember kuti first time ndakaita ndona kuti mudhara mashakada ndiyakati pachi makutari kuti makutari kuti handinawo but anga anonoka kuya akanoti nemunhu angaita sei but mudhara tenge tichoridzana akatonoti aiwa ende yamunda sei munotorova chichi makutari ndinoti pakuridzwa makutari tochuna zvakasiyana siyana asi kuti iwo akatonoti hai warangu iroro chi enda naro unoita sei unoshandisa sandinonge vakaita chinhu chiwambe singaite mukufamba. Okay, then your relations with your cousin brother Suleiman Chimbetu akamira sema relations enyu pavatoti cousin brother baby inini handiti cousin brother is my brother. All right. Zviroti a brother is always a brother. A brother will always be there, he will always be your brother, and that will never change. So I don't know the mkoma unge nini, I have no problem na blazi yangu. And iwa wana problem nini. All right. Ndona kutuwataurira nini. Aiwa, izwe zwindi ndututi ndakamira mkoma wangu hapa ndakana problem and andifunge kuti tingambete ma problems.
Noda kuti isusu zvatuita zvimwe chete. Ndizvozvo. Nzira ndo dzakangosiyana chete. Because it was out there be some counter accusations and accusations between my camps and but to the extent the witchcraft between my camps and you and pacho shwanya the competition vamwe vakuti mutaso muchimwa traso nuya kana ari pa stage his presentation might be better than yasulo mwachidaro vachidaro amene moti nyaya yoyo chekutanga ndoti in terms of witchcraft hapana kana that sort of kana kuti isusu zvatoita toridza makutaro plus yangu ane otherwise pekutanga tanga the common was just but one ndizvozvo and then ava iri kukura kuna plus yangu kuna ani and then kune vamwe futi vamwe vari kutoimba futi dendera story nene kuti chimbeto ofuti vari kutoshanda futi pakutodaro zvitoti vanonga vatotogona zvototi vari kutoendera mberi nechinhu ichoyo hapana competition it's just a brand which is growing and isusu zviro zvedu ndezvokuti toramba tichikura. Thank you so much. Thank you, viewers. We come to the end of our first segment. And when we come back in the second segment, we'll look at the life of the legendary Dr. Nero. Welcome to the second edition of Sekuru Wesa Talks, and today we have got Dendera musician, Dendera star, Sekuru Dimba, Trison Chimbetu in the house. Once again, welcome. Welcome to our second part of the segment here. We're saying we're commemorating the legacy of Baba Naison. Imimi tudzeo according to you ndimwana Naison kuti munhu munhu wakaita say his music path, his career and his contributions to this growing brand of Dendera. Mukudzidza kwandakaita nokuti zvimwe zvacho takaita zvokutodzidza zvokuti vanhu pamwe pacho vanga vasitoripo kana kuti pamwe vanga varipo but taida tozivawo futi kuti vanenge vakamboita nezvei. Inini ndoona sekuti anga ari munhu aive nerudo zvokutoti vakawanda vamwe mamusicians ari kuto akararama mamwe achiri kurarama akabatsirwa nemunhu iye zvokutoti chandakanyanya kuona pavari sendati rudo paigona kuya kana kuti munhu the fact yekungoti munhu iye anorudza makutare pamwe abva kana kuti ukoko zvokuti pamwe ane 1 week kana 2 weeks pamwe hasati ambosangana nemvura kana kuti chekudya ande then ivo wera sei mbototi takutogara naye takutosheya zvese zvisine nekuti abvepi. Alright, aiwa kuona mwoyo wakanaka kwaita baba toda ndo mwoyo wamudaonemuwo toda kuziva kuti mudendera kuti zone dendera baba wakatangira papi padendera then inokuzofamba kwavakaita namukoma Simon nepo vakazosiyana nezvakazosiyanisa tudze dendera pachitaka rakataka papi. Matsanangura andikuita according to mazira angu inini. Alright. Vanoti ivo vakatanga anzi chaimba sekukura vachikura paipi. Alright. And then vachimba semhuri zvototi vaimba vakangoungana nehanzvadzi nechinevafana vari mumuchi and then vazotiwo vazoya kuno kwarare vari kudzvara sekoko sanzi daizoti kana takubva graft yamino magraft kanga vari kuna spani kufoseti mumwe wacho and then vazosangana nemunhu aichanda kugrammar records ndoni pamwe yanga nerimwe zita grammar records roro nguva yachona iyoyo nguva iyoyo
ndasaka nevava zoti ndononge munogona kuimba taima mabhazi meme tibva kana kubasa vatobva manje kuti munokwanisa here sei kutorekodha anza munhu tamuona tasangana yemubhazi after 6 months vavazotsvaga futi right vanzi aiwo ndakakuti muye kwakati kuti munge muchirekodha amuna kuuya chende munoona muchichidhara 6 months andinonenza ngari kudomboshava here airidzira pambiri china uteo right fava anoona mudhara vavati ndiri busy ndatobudisa chirangu twanzine munoona inonzi okay success inenge yaitira pamudhara wengwa pamushanda pamwe pamachipisa apo and then okay success vavati munoimba imba itinzo right and then vava aimba vari vese mukwane muningina basa pakuimba pepe and then okay success ndinoti yakakwanisa kurelata nemaorigins emusic yavakomana pakuti iyo originally anamudhara they are from Tanzania right and then kafeeling kacho kako ke Eastern African music kakafanga nekanendo nerumba vakacaccept vakabva vakabata and then vatoti kumwana imi masikabo reketese tikubatsirei vabva varekodha chi first single yavo ndona and then from there zvazvatanga kuti se kuendera mberi enzani first single yavo isamwali yemundora alright okay zvekuti then after that vavazoramba itorekodha but as that was the breaking yavo from okay success ndoyaridza futi ana James Mwambe alright James Mwambe aingeridza lead here papere alright asi tona tumuguzifamba kwakaita Simon and Nison ndikufa kwenguva takazoziva uyu ane rake band chichaitika papo tizodaro inini zvangu semunhu anga asipo zvangu haninyanyozi yangu kuti what was the differences between my brothers noti angarongoonenina zvangu ofanana kuti inini nemunina wangu ndoti indakatozozvarwa vasplit yatoitika asi mutana baba vaiti chichaitika obviously pane zvamakatobutaurira matonzwa kwandiri nemunhu havana murambo wangu havana murambo nyeso nditsanangura kuti chikonzero chanjiri chei asi kuti semunhu akazongozvarwa zvatopo ndakatongotanga nekuaccepta zvanhu zviripo alright asi ana baba ari kwana baba Alani vanombotaura nezvenyaya dzacho here kuti chichanyanyuitika because vazhinji vada kuzivisa kuti ndaralani pamwe pacho pamwe angasipo asi munhu andikwanisa kunge achitozwa nyaya yakaita seiyoyo ndikuona kuti ndimama makambovafunzawo here kuti mama chichanyanyuitika mama vanoti chisaidi yavo obviously no ngova Tyson musavanze chinhu handine chandomboziva ipapo mama vachitaura chichaitika vakarovana here varume havana murambo rovana vakatorana vadiwa here vakanetsana here kautizokuza pachenda both these were two great talents indononge pamwe pacho zvandienda kuti tichishanda nevanhu paive kana tomboti kana tikaita 2 mapersonalities ari kuleader kana kuti in outfit vamwe vanoona kutanga kunakidzwa nanhengi then mumwe obva tanga vanzwisana nanhengi kudarika chinhu asi mukutaura kwake mudhara anoti inini ndakabuda ndingori 1 even toenda unganidza zvinhu zvatandaunganidza kana kuti zvese but ini ndakabuda ndiri 1 zvese and then vandatanga futi from South Africa vandatanga kuti matauriro ake iye mudhara bcause mukaona dendera music makuru ari kuita ratanga riri muchimbeto fame age ratora kutorerema richiexpand such a thing is great thing chichombe chaicho because it has shaped our music industry and samimi baba venyu muchivaona munhu watora se one of the pioneers wedendera music ndobata muri kuita kutoti nini kana kutoti zvazvitori so wasaying kuti izvo mumafungiro enyu muchiona sei kuti such people like your father deserve recognition mwana kuongorora magore mumwedzi taa kuti recently apo tine the Dembo family havasi kuimba vana vanava kana kuti havasi kuisa kuimba zvatoti tikatizvo kutodai asi they were recognized by philanthropists for the role of their father kuti day wasa Peter Moyo was so recognized by the philanthropists again nerole yababa vake iwe mukatora kana asi tirasono muda recognize all right what my father did does it warrant recognition aiwa akatipune pachena because this is something chokuti
asi zvangu ndononge kuti anenge achipa ndiani obviously for as much as I would want my father to be appreciated, Yes. I will be the number one supporter of that ngrini nosheni kuti mudhara noti kuti mwana ndibaba sanga kune zvakaita vanhu vakaita sezvitentorona komana nde so every day you look up your father every day uchimuka utodai kana zvinhu zvese ndinoti mwana mukomana obviously anenge achitasira kuna baba. Alright. Aiwa, so tikubvumira kuti mimi ufa kwenyu dai zvaikwanisika murimi uri kuti kokuredza nakata sevavo tutaniro vya recognition for this Dendera initiative, for this Dendera brand which has grown beyond borders now. Anditi ndo maonere nyamunetawo zveshuwa kuti is beyond noda kwekuti tatisvika mune nyika dzakawanda dzekuti pamwe pacho unongochoita chimwe chinhu chisinei nekuti music and then watopinda munyika iyo and then you'll be appreciated because of that. Right. Pamwe hapana chatatomboita pamwe tunoti kana pamwe tindere something but zvisinei nechi nemusic but nekuda kweizvozvo kuburikidza nekudaro and then imwe munobva tokubatsira zvichuvashuwa recognition iyo inenge inokubatsirawo asi ini ndoti maphilanthropist anokwanisa kuita zvaanenge achida mza noti choice anenge tinayo kuti nhasi ndokwanisa kudai but I wouldn't mind kana zvikanzi vanenge vaappreciate zvinhu zvakaita sekudaro. Aiwa, totenda mukoma Trison. Then last kuseta kufunza pa this second segment Dendera United. The because for Dendera United, like say you mimi koma Sulu Babala ni anadagimose mumboito one project muri mese as a family. This cause have been growing while loud and louder but project yaitwa ine zvazvo. Ndonoti pandone rimwe yakatolika imwe toenda mbeta tese itoripo kuti ndakatasa kuti pamaplatforms apa itoripo kana paYouTube. Alright. Tengeta toita tese But yakalika isati yanzobuda zviro official. Ipapo tentaita then vavazonoita futi Mudhara Plus vari two. Alright. Yokuti inodzerai then iyo yacho yatentaita tese takatoita tiri inini Plus Mudhara naDhagi. Alright. Aiwa, totenda. Thank you so much. We come to the end of our second segment where we are hosting today Dendera superstar Sekuru Dimba Trison Chimbetu. We come for our final segment in the shortest period of time. Thank you so much. Right opposite Nagaji Mall, downtown Runners Mall, along Cameron Street, Kayla's 4th Street Mall, corner Robert Mugabe and 4th Street, and Manika Mall, corner 1st Street and Robert Mugabe. Call us right now on 0771 888 866 or 0788 302 788 or 0785 101 417 or 0772 611 072. Don't miss out on these great opportunities. Welcome to the third and final segment of Sekuru Wesa Talks, where today we are hosting Trison Chimbetu Sekuru Dimba. Hey, Sekuru Dimba. Kuzimba Sekuru Dimba. Zitaka pakupiri Sekuru Dimba. Zitere ndakangoripiwawo nevanhu asi kuti ana Mudhara Wembenga vane masongs avambenga vakaimba aitaura nezvekuti Sekuru Dimba kumashure and then mukufamba vanhu vavazongonongonda sei vanongoti Sekuru Dimba ndakatomboramba noti papo patemecho vaitoti sekuru ndinoti inaitori mudiki zingaite and ndobva ndatanga kuassociated nemira kuti sekuru and bandakazonototi there's no two ways can ndingoita sei ndigamuchire zita rakurumbira and pane kanzwi kenyika kanonzi izvo asati apinda bonus zviya ndiyomemchero bonus rikamemchero zvimwewo vari masiko zvakuimba nezvimwewo amememchero vachichekesera vanhu tinzi kuti ndonoti zvese bonus chero zvafungwa aiwa ngoma aiwa ndazva ipapo alright imimbi pamaworks enyu pamasongs enyu ese ndipe amunoti kanzwi yaka apa ndononge I'm here to release my best song noda kwekuti noda kweshungu noti shungu
tinge tinazobvira pekutanga paunenge wakatanga kuti ndite chinhu chizoto nongochiti I want to do my best. Right. Skapa ndinoti I have not yet realized my full potential. Musati masvika mushomuzira kuenda. Kusvika beyond the stars. The stars. Sure. All right. Mune any new project ere yamushanda pazvirini pari zvino. Gagwe rinori 2025. Mwari akatikomborera. Ndona kuti tiabuditsa masongs akawanda singaiti. All right. Nema videos. All right. Ndona kuti tatu nite musingabuditse masongs especially album. Mazuva apfuura. When was your last album? 2020. Renza ndiro rina dzatapinda bonus ere. Urarenge kuti 2018 re. 2018. Ndire kudare. But yakazopisa yakazononwa kupisa bazo. Was 2022 tikaitambisa Christmas kanzi yoyo. But ndondiye kuti ndinoti yacho ndiye 2020 maitikaita lockdown. All right. Zoti yo ndiyenge kuti yakatadza nyazopinda mune vanhu masecos because of kuti the movement yavanhu yanga restricted. Okay, so tikutarisira zvitsa gore rineri. Pazvitsa zviri papa mune any collab amaita here pazvitsa zviripo? Tikutoita makolab. Nimaimba kwaita sanani? Handigoni kuti ndinge ndakanovhura hangu Pandora's box izvezvi but asatapedza kuti tinge tanyatsoa kuti toti izvo zvacho tinge tiita nani kana kuti tazoita here notikona kuti da kuita nanhengi zvozoramba totadzotadza kuti kana kunonoka kuti totadza kubata deadline kana kuti and then but tatoita and then finish zvotsataresesa nononge tiyazonyazotaura kuti zvozvo ichi chabuda noti kuti buditse tenda tobvumirana pache zvedu kuti chinhu chedu chabuda. Alright. Mune mudzimai here nemhuri Soldipa? Ineni. Uye usa. Dipa totala nawo. Ukakaune madzimai pazvina muna mudzimai. Asi vana varipo. Pane mwana. Mune mwana mumwe chete. So far. I was married but I'm divorced and anoti handikati ndoti I'm divorced. I'm moving on. You're moving on. Asi chikona mwe chapo wamufambidzana naye angazoshaya zveyu. Sure. All right. Obviously sanga ipapa ndononge memanje. Tinge to zvesho pane munhu anenge aripo. All right, then ndikuvhunza imwe question ekupedzisira. The most beautiful game, soccer. Munomuziva munosapota team ipi? Ini vanhu vangu anotamba bhora zvokuti ndosapota team yaanenge aita sei achitambira. Last year was supposed kunge atambira Timbare. All right. But asi kuti amenoto macontract issues anenge akaita because he was moving from Range House achienda kuTimbare. All right. Saka akatadza kutamba because of those contract issues amenoto zvachiitika ipapo. Asi kana zvikati ngonzi ari kutambira team iyoyo yaanenge aitambira. Obviously I'll be supporting my young brother. Any team revenue? I'm not so sure. Dane pa weekend but I was busy pambari pa show. So ndakatadza kuti ndinge ndakazoti zvakamira sei but internationally pane team amino support ozvenyu. Ndo support Man City ne Barcelona. All right, aiwa zvakanaka. Then imudza ngokupesana sekuti Dimba ndekuti muno muZimbabwe with you ndala mungati is your favorite artist. Ora muimba netse kuitira zvino kunzwa kuti uyu hangu hoyu muimbiseni hangu but ndosonza kuti inini zvafana nini sekurwesa. Ndikanzwa babasharo ne macheso. Ndindu muimba ndodzambira. Asi ndinzwa babasharo ndonakirwa zvekutoti chirwai vanoti apa mudhara akatadza apa akadai ndotangu ameno vakutoita zvimwe zvisiri izvo. Imi munere muimba mungati ningi yes. Zvisho. Ndonoti pavaimba vakawanda sanga izvozvi pagore rapfuura ndono ndakanakidzwa naimba vakawanda vechidiki. Pakabuda maartist akawanda zingaiti kuti tinotonzwa kuti uyu manyorero ari kuita kana kuti engwe yaari kuya nayo ari kuya ne different version kuti tisirese tenzi pane vechidiki vese vakarira gore rapera especially vakatopinda gore rapera iroro vakawanda bhozi zvenyiterera mashoko avo kuti uyu for example zvafanana kuti chimwasi ini nemaonda rangu ndononge akagora zisingaiti
Chewmaster and by last Chewmaster, yes, alright. Kuti ndizoti kuti izvezvi haindonakirwa neart inenge yaitwa nemunhu asi kuti mashoko paipe kuti nditakata saidu tiona pane zvinenge zvangaitika vakawanda zvingaiti last year pane hope. Alright. I'm inspired the next generation kunyanya. Alright, then imise dendera handi makasirwa dendera nababa venyu like mimi na baba Naison Sulu na baba Simon anadhagi nababa Alani zvakadaro. Mune urongwe rwokusiya to the next generation. Mune mwana wenyu here uchazosirawo kana obviously hapazoshaikwe vana nyange akasava wangu kana kuti akava wangu kuti pavanoida vazoekwe anenge akatongoti izvo ndo zvaanoda vamwe vacho totovaona then but panonge uchinakirwa because izvo zvanongoitera music kana noda kuti obviously music inenge ikawandisa mwani unoti ndakunakirwa neiyi zvatinonge uchiona totati but asi kuti ane interest in music vakawanda zvisingaiti. Alright. Aiwa toda kutendai mukoma Triso Chimbeti ndokuya kwamina muzora nhasi kunoku pasekuru Wesa Talks. Sekuru Dimba nasekuru zvasangana. Anditi mune mashoko ekupeserera amwada kuti tichaurira tiri panapa. Mashoko andinawo ndiyengoti pagore rinori totimboratidza vanhu kuti dendera riripo. Shokwadi. Ende andisiri ndega ndichabuditsa ndona padendera gore rino. Alright. Tiribuditsa tikati wandei tese takatodzimbira chinhu ichocho kuti dendera rinenge riripo pari kutaurwa dzimwe music dzese dzemuno muZimbabwe tichienda mberi senyika. And also mimi sedendera despite kuti ari kuimba iyi tozokuzana kuti makamuri vanhu vakabatana muri chimwe chete. Tikasabatana handinoona kuti kana munhu akarwara munhu wedu anotopinda mudambudziko kana kuti tikapinda pane rimwe dambudziko saka ndinoti kubatana takatobatana toti tinge tiripo pangwa pakaoma nepakanaka tendiri tese nyange pakufara munhu isusu kwachimberi tinge tingori tese pese zvokuti tiri muri imwe chete ende hapana chingatimisa kuti tinge tiri tese anditika tokutendai Sekuru Dimba nokuya kwamaita. Hope to have you next time again. Sure. We'd like to thank you all for today's program. We'd also to thank our partners for making this program a success one. Until next time, my name is Chiremba Wesa Masango. Bye for now.